Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.
Andikutsirira handiko kupindura. Zvinaro ngone. Ine ngero hombo zvayo mchikutsirira asi sekuramba Mati makambofamba kumapostori. Ndakambofamba hangu mapostori pane kwandakambofambawo. Gadzirisa hako maoko tatozviona nemaoko vese vakafamba mupostori vese ukangowapinda mumatare mune wanda. Munaona matibwanani. Ina handinamatiriba. Asi kana muda kuti ndinamatira ndinamatira nechingonjiruwa pakati pemusoro. Nenjiruwa pakati pemusoro ndinamatira. Sewe yabuda muno nenjiruwa pakati pemusoro nditisiya chipambi. Zvakadaro sekuru mukati mekurarama kwenyu mune nzira yamakafamba nayo isina kuchena. Nzira yandiri kureva nezvayo mukufamba kwenyu haina kujika. Muri kuzvinzwa mune maitiro amakafambawo muchiti hai tiri kufamba tose asi hazvina kudi asi zvakodzereswa nekuda kwemhepo yemukati memushayo kwenyu. Mukati wemushayo kwenyu mwanangu mune urombwa wega wega. Mozvinzwa here changambi? Ndinozvinzwa sekuru. Urombwa wega wega munoziva? Ndo wakazara musha wenyu endi vanourayana vanhu vemukati memushayo iyi. Newe wacho ukaita zvokukotsira nekuposa uchatevera kwakaenda vamwe. Sezvo vakangoita vamwe ndizvo zvauchaita ukapusa. Kona kuzvifambira netsoka dzako idzi uchizvivhumbamira nekugadzirisa chiraramo chako. Nekuti mumusha menyu munongonzi uyu adona, uyu gumbo, musoro, hakuna munhu. Vatenda kunokanyura nyama kwavasina kuswera ndozvinoita vanhu vemusha mako. Nhasi ndinovaudza huro ihumwe usingaiti unonyadzisa huro inoitwa navanhu vemusha mako. Wauya wega sei kwenyu? Manyemwe yangu haazonyadziiti zvakanaka. Wauya wega sei? Ndauya ndega nokuda kwekungoti ndini ndiri kurwadziwa pari zvino nezvandiri kusangana nazvo. Wadini iwe kukokorodza dzinza rese kuti hwindei tinofamba? Handina kuzvikwanisa nokuti munhu unoshupa kumuti hambai uriwo uri kurwadziwa saka unondoti regai ndisimuke mbune ndini ndiri kurwadziwa. Wozvisimukira wega? Ndizvozvo asi unenge wagona hako. Asi ndotowanzoda mhuri yakati yakati ndei. Kana paina ari kuzviita nobva ndati iwe ndiwe. Zvinonakidza manje kwandiri zvinondipfadza maningi. Ndindakunyatsonzwa kuti zvaita manje zvangu zvapiti zvaita. Ndavataurira huro iwawo hwese. Mozvinzwa sekuru? Ndinozvinzwa sekuru. Ndezvandinoita ini. Taura iwo pane pandasiya. Kana muine mubvunzo bvunzai pane zvisina kutaurwa nachangambi. Pane zvataurwa sekuru handina hangu chandingada kubvunza kazhinji. Ndichingoda kuchema nokuda kwematambudziko iwo andosangana nawo kuti ndizive kuti zvinofamba sei mukati memhuri yangu. Ndine mwana akambokuwara nemagetsi ndikati pamwe itsaona izvo zvaakarohwa nemota akatyoka gumbo. Akatyoka gumbo mota yacho ndokubva yatiza nanhasi asi andaiona. Pamba unongoona kuti chandinobata chaicho sekutaura kwamaita sekuru handichioni. Ndinomboti apa ndashanda asi zvinhu zvacho zvinongoti parara unoyatsiziva kuti mhepo yacho zvaibvira kana ari munhu wamhuri yangu. Izvozvi ndine mwanasikana uripo zvaane 25 years. Makumi mairi nemashanu. Asi ukaona mwana kuti titi zvinoitika paari chikoro ndakaendesawo ndikaitisa course medical aid asi handioni kana kuti pane zviri kufamba. Mukomana namba 2 ndizvozvo akaendesa kuchikoro
handina zvandiri kuona zviri kufamba ndikatoresa license class 2 asi unongodzvaira nemuduku vanangu ndiri kuseka nezvinhu zvauri kundonza asi vakuru vanototi hakuna chisingaperi pandiri kutotaura kuti ndichataurire zvangu ndabvako handiti wati une mwana wako akaita sauna une mumwe akazoita kuti zvakati handizve handichimbobva here ndichibvunza vavirika mumwe chete akaita tsaona mbiri ndikati heya handambokudza here kuti zvinoitwa mumusha mako zvakaita sei matauro heya ndosaka ndandichiiseka zvangu kuti ai zvese zvaurikutaura ndapfaniko mwanangu chasara kupona chakutaurira maponera unoita chakudza maponera aunoita shungu dzangu ngadzisirire pasingaparari shungu nadzo asi badzi hausi kuringidza badzi kuti he zvandoda kuti ndikuitire mwanangu ndichazokutaurira zvandanchitokuudza izvozviya kuti mumusha wenyu wane mutemo wakaomarara ende wane kushireketa munhu kusingaiti ende munodyanana zvechokwadi haiwa zvina mhaka iwe maongo ako akachena mwana anasa kuna varoi nasa kuna varoi naimi varoi vakaenda kupini ndo vari kusiya kusiya varoi muchuya kunoseini avabvumise kuruka ndiri kugumbuka mhana ndichade kubatsirai mukusiya varoi muchuya kuno torai varoi muye nawo kuno ndivaudzeni ndiwa ndapedza nawe kamwe chete mungoya mega mega ndimi muri kuroyiwa badzi muchingoya mega saka muri kuti varoi vacho tozovaita sei hava munjaita yokugogodzera urei gogogoenda svikawo pane vasina kundidedza pane muroi pano ayeka ndokuti vakurumidze kupera varoi avo gogogoi pano ndanzu pane muroi pano imi muroi ndiyandati iwewe ndiwo ndavinga pane gara pasi apa ndikuitire matapi kundoita sei vanhu vacho vari kuya vachiuya ndimuri kuroyiwa ndimuri kungozara kuno varoi vacho muchisiya kubva kwakudara uchisiya musha wakuroyiwa wakawandisei muzinza rakwenu havana zvigonavo asi ayo chisingaperi chinoshora ndizi yangu ini pangupandapedza yamina nemvunzo komadi kufamba nemwanasikana zvamatoona kuti maona mukana wakadai vamberi uyai kuno ndawana kwamuda kunzimbu gamuchiri mubatsirwe mwanasikana ane matambudziko mukomana ane matambudziko kungobatana nemhuri yenyu pachenyu mwanangu ngatimbofamba ikunzwawo zvakamirawo sei chi avapo pandiri izvozvizvi mukomana ariwo kwaari kumuti uya kumba izvizvi nguva atoo nenguva kumba kwacho hatoi kumuti uya kumba haawi idambudziko rekuti unotogadzirwa rekuti ndinoedza pamwe mari ndichitomboitawo kupa inini kuti auye kumba abve kwaari asi haauiba uyu musikana ari kubocha uyu musikana izvo zvingoti hangu pandauya aripo pamba asi izvo zvingaasiiba pandau yako pandakabva kunoku pandambouya ndakasvika asi kwamboenda kwasisi vacho saka anga asiripo pamba udai anga ari pamba ndikadai ndanga naye nokuti pane zviri kundinetsawo pamwana wangu mataura mega pane zviri kukunetsai pamwana wenyu zvino Robert ati vamberi changambire shumba vati aiwa ngavauye kuno muzukuru wangu nditese ndipinde naye matari ngozvezvezvezechi mhuri yenyu nekuti zvichaitika panapa muchadzoka kwete kamwe chete dai mauya naye apindewo mudai muchazwa chinonzi gauri mudzoka futi naye hatizangu kuti munenge zvimwe mune musina wanyanya zvitarisisa asi muchitozotaura mege kuti mutoona kuti mwana wangu musikana mukomana tombomusiyawo yada kutobatsirwa asipo musikana aripo zvake 25 years handi pamwe ngadai matone wakwasha kana yavazukuru asi unotoona kuti hatorina shungu nazvo kana kutotaura nyaya dzacho idzinekutonyeya kuno zvautaura kungodzidzwa bara tete acho amwe aikatoma aimbouya imhona imwanawo pane munhu wataona wati akuruda munhu wekuti wana
Azvimo mari ndombofunga kuti mwana wangu murume. Kana asati agadze kumune ndovanachokunyira kanichiudza. Aya anobatsirwa chimumaisa mudai. Ndazimutangobvunza kuti ani zvamanga muchitaura izvi zvinongovavirawa uyo akaita tsaona mwana waripi mukadzi aripi ariko kumusha kumwamusiya ini ndinoda vakadzi vevanhu ndovandoda vanhu zvati murume wacho kana asina kushinga neuroyi kungotora iti mutosiya vakadzi venyu muchuya kuno muri kuvaviga saka njauya zongoro dambudziko rapo nderekuti indakutenda newe kuwapa ndakudzokera tisi inditisi ndingatofare zeururu ndinoda kutovenga mukadzi wako chete pamba pangu vacho panoto ndiremerawo kuti nditi zvinoitika unotaona kuti pane matanda anoitwa pano usiku panapa zvinzwisisiki mukatosvika parwanze ndingafara kana kuti vanhu vafume varipo ndito vaionawo nekuvaziva kuti iyazve hondo yenyu nenenge ndingafara ndinogara pamanika bridge padhuze nepawatsomba unogara pamanika bridge pai handi unoziva machirika vanhu zvaperazve zvapera Zim News TV. Dambudziko rekutanga rakaitika mwana takamutuma kumashopu tiri pamunda wedu uri mudhuze neparod panopfuurawo nemalaini emagetsi anoenda kunana nyanga saka takati tiri mumunda tochiti mwana achienda kumashopu sotsvage chingwa tichiende kumba tichikumuka isusu titoparadzana nemwana achienda kumashopu tichitoenda kumba takatozongoshevedziwa tisati tosvika kumba toshedziwa nevane musha uri kudhuze nekumunda kwedu tichiuya muone mwana zvaaita tichidzoka takangosvikawo tichiona mwana miri wese hazvisaitarisika kuti tichadhumwa nemota takatomboti kudhumwa pari kuti tichidhumwa nemotika hapana aiziva kuti chichaitika kuti mwana hatina kuzomusvikira ari pasipoti chaipo miri wese ganda rake remiri wese rakarembera rakafunuka rese kwabva tangosimudza mwana kwakumhanya naye kuoti Mutare hospital kuoti Mutare kwabva watipfuudza kutauya paGeneral Hospital ndo patakatozozoonana mukotodza aiwa aya magetsa apozi mwana anga asi kutaura hapana anga aziva kuti chii chaitika pamwana nguva yacho iyoyo ndo paakazotanga kubatsirwa ari muchipatara cheGeneral Hospital Victoria Chitepo ndo maakazorapiwa kusvika azoambitetwa ruoko rwaakabviswa irworwo nekurapiwa maronda ese anga ari mumusoro nemiri wese isorovha miri wake wese hawa wakarwadziwa izvi zvakaitika igore ripi last year 2023 muna December ndiri kunzwa kuti makazomurapisa mwiri wese ndoziva kuti panoitika chitiko chakadaro kazhinji panowanikwa zvichida iyo kambani magetsi zesa kana kuti hurumende ichikombanseta nekuti sekutsanangura kwamuri kuita magetsi aya akarova mwana achifamba ndizvozvo zvidanho izvozvo zvakaitika ndikati zvakaitika nekuti paairapwa zvayo zesa yaitaketa pazviri ndo yaitenga mishonga yainyorerwa kuhospitari yaitenga asi pacompensation yemwana ndo pamwe patisina kuzonga tanyatsaunzwisisana asi nini hangu ndangangozvitora kuti handingakwanisi kupikisana navo nokuti ivo pachitaura vakati ivo pamwana tiri kukompenseta nekukwara kwaakaita nekunyorwa kwakaitwa nadhokota kuzi akakwara zve40% ndomakuwarira akanyorwa nadhokota papepa randakazonda naro kuzesa ivo vakati pamwana isusu taona zviri valid kuti kubviswa koko kwaakaita nekudidi $13,000 but takazoenda kunopikisana pekuti ivo vakachiti isusu hatikwanisi kupa riri US racho isusu tiri kupa iri RTGS saka ini ndakati imimi horaiti papepa renyu makanyora kuti $.
imi makuti imi munondibhadhara in RTGS saka zviri ukataiwa isusu tinokukonvheta reti yedu isusu toisa ku RTGS zvinenge zvichingoenderana but hazvina kuenderana kana ndichinge ndakuzvitora kuti matsvagira andakachizoita kuti mari iyoyo ichibude kumwana ikwanise kuuya mari yandakaona is 4,300 from 13,000 US yavakavataura saka ndingangoti ndo mamiriro azvakaita pakukwara kwakaita nemagetsi asi makambodzokerere kunotaura nawo kuti pamari yamakataura 13,000 yeyo mari yazowanika i4,000 kuburikidza nekuti 2023 tingati ndogore futi raichinja mareti ndizvozvo zvokuti pamwe reti ramaisirwa naro mari pamunozoswera rinenge rachinja makadzokerere mukanoedza kuvaonesa kuti hongu mari maisa asi chitarisai muone kuti pamaisa mari iko zvino ndakuitora yamari yakati handina hangu kukwanisa kudzoka kwavari nekuti already ndakanga ndatongoona ini kuti pakunge tichitaurirana nenyaya yekunga vati vakundipa iri RTGS pakaita kusanzwisisana nekuti ndakaona kuti ivo havasi kuda kunzwisisawo zvandikuedza kutaura navo saka ndakaona kuti zvimwe zvacho ndiri kurwadziwa mwana akakuwara but ivo ndiri kuona kuti vari kudhonzerawo kusaidi kwavo nokuti ivo pandaivabvunza kuti aiwa madi already mamadi kunga manyora kana papepa renyu iro riri ramandipa iri kuti tikupa 13,000 RTGS pane kuti munyore kuti tikupa 13,000 kumwana US dollar imoti isusu tinokupa RTGS and RTGS yavakazoisa it's almost 100 something thousand RTGS but ndichizoti nditore ndibure mwana mari yemwana kuti iuye ku-US kwacho kwavakanga vataura kuti zviri equivalent mari yakabuda is 4,300 saka ndina hangu kuwa nesimba rekuti ndizodzoke futi kwavari bano ndakangoona kuti still tinogona kusaingonzwisanazve nekuti already vakanga vagara vatondirambira pandaiti vabvunza ndichiti imi mazondipa RTGS manyora papepa renyu kuti US tichitarisa nguva yakagara mwana muchipatara ndanzomati kambani yaitenga mishonga nezvese zvaidiwa akagara kwenguva yakareba sei muchipatara mwana akagara muchipatara 4 months something uye tichitarisa mwana kukwara kwaakaita kutori kukwara kweupenyu nemari yacho yavanga vataura toti yauya ari ma-US achona zvinoenderana here nekukwara kwaakaita uye mari yeibhadharwa iri once of payment here kana kuti vanenge vachiona nekukura kwaari kuita vachimubatsira kusvikira asvika paaroda kusvika zvakanga zvisikaenderani apa uyezve ivo vakati it's once payment takamboedza kuda kutaura navo kuti alright amunawo here zvemunozokwanisa kuti muite naye semuri kuona kuti munhu ane ruoko hwani kuda hatisina kambani yatingonyanyisa kutarisira kuti ingada munhu akaita saizvozvi hamuna were zvamunokwanisa kuzomuitirawo kana kumupawo basa ramunongoona kuti unokwanisa kuita neruoko rwake hwani iro wakasara narwo achingobatsirikawo aripo pose munhu wemurume uchada kuitawo mhuri yake uchada kuita baba wemusha wamhuri yake vakapindura ivo vachiti izvozvo zvatikwanisi kuti tikuudzei ndatikwanisi kuti tizvipasise kuti zvinoite kana kuti zviripo zvakuenda nekuti ivo vanenge vakutarisa kuti mwana apasa sei kuchikoro kwake vane nidhi here yekuti vamuise pabasa saka takangoona kuti zviri kungoreva kuti anza yacho yaiti havasina chimwe chavanoda kuti kuita uyezve papayment iyo iyi yavakaita vakati i-once payment makomba dzichirezisa akati kukuvara kwemwana kunobhadhara 13,000 yani ndichiremba kana kuti ndimaneja zvako kuzesa akagara muofisi ndivo vekuzesa vagara chiremba chake chakangoita akangoisa mapesendi ekukuvara kwemwana haana kumboisa mutengo bakuti zvinobhadharwa zvakadai but ivo vacho vekuzesa vekumaofisi kwacho kwandaienda ndo vakandipa judgment iyoyo kuti isusu maongororo ataita nepesendi ikanyorwa nachiremba pakukuvara kwemwana zviri woti pamari yakati nekuti kubvunza kunoitwa nafrema
mwana akakanasa kunyora Ndizvo. akashara Ndizvozvo. mwana asisina kungo Ndizvozvo. kuchinzi ari kushanda zvichida gore kana aigona kutanga kushanda aigona kuita 13,000 Ndizvozvo. munhu achitarisirwa anogona kunzi pamwe anogona kusenza kana 40 years Ndizvozvo. saka vanozosvika sei pakuti 13,000 bvunzei vakamba vabvunza here kuti matarisa ramangwana remwana here matarisa kukuvara kwemwana ngatiti kutsva kwemwana dhuko vati 13,000 ko upenyu hwemwana hwaenda uchainge ufanira kunge uchiendera kumberi nemwana adimburwa ruoko zvese izvozvo takaedza kubvunza kuti onai imi nezvamataura izvi mwana uyu mwanakomana munhu uchada kuita musha wake munhu uchada kuita mhuri dzake dzinorarama kubva paari saka muri kuti here 13,000 yamuri kutaura iyi ndiye yese yekutoti iye paupenyu hwake nemakore achararama ati azive kuti uchararama zvemakore mangani panyika pano ndo paachararamira ipo nohurema hwaawana uhwo kubva kupropati yezesa imimi nemawekere amaita kuti ndo mari yamawana iri woti kwaari ndiyo mari inoita here nekuti zvimwe zvese zvataedza kubvunza izvi mati imimi hamukwanisi kuzviti zvinoitika zvireva kuti matoti hazviko zvekuti muchamupawo basa rekuti anokwanisa kunge achisenza achiwanawo lamusamu yaanodini yaanowana yekuti baba achazoita mhuri yavo anokwanisa kuraramawo nemhuri yake zviri kureva kuti mari iyi ndiyo yaachararamira pamakore ese achararama chero akaita 50 years chero akaita 70 years chero akaita makore mangani ndo paanenge akatoperera ipo papo wakati ndo maonero ataita isusu zvichireva kuti vakati hongu nditsanangura mati mwana akagara muchipatara 4 months tongoti 4 months itemu yese kai mwana akanga asiri kuenda kuchikoro ana kuenda kuchikoro first term yese kungobva December yacho yakakuwara kusvika first term yapera akazoenda kuchikoro second term because akazobuda muchipatara ngavuna naApril manje akanga asina kusara akanga atosara already because term yese apa form 3 hapana chaakaita pa first term yacho yese akangozotangira pa second term chienda mberi and already munhu anga ato nedambudziko rekuti takanga kuda kutomboedza zvokuti tidzidzise kuti asense ruoko rweleft rwakasara rwacho nokuti rwanonyora narwo ndo rwakapiswa saka akasara nerweruboshwe kwaito nedambudziko rekuti kana manotsi acho kuti anyorerane nevamwe agone kuapedza kana kuti zvinhu zvanga zviri kutonetsa asi kuzvino anga akukwanisa ke kunyora izvo zvizvo anga akukwanisa ke kunyora but still speed yarwo kuti akwanise kunyorawo manotsi achipedzeredza nenguva zvazvo zvikumunetsa tichitarisa kukanganisika kwakaita mwana panyaya yechikoro zvese izvi makavaratidza here kuti tarisai muoneko zvino mwana temu yese yapera anga asiri kuenda kuchikoro kuburikidza nekurohwa kwaakaitwa nemagetsi enyu nekuti aya magetsi akamurohwa achifamba ka totarisa futi kuti ane disadvantage yekuti mwana asara neruoko rwekuleft ruoko rusati rwajaira kunyora mashoko avo vaiti chi maererano nekuti mwana zvichida pamwe maigona kuti mwana wangu ngaadzokorora hake atange first term achitanga nevamwe afambe nevamwe zvakaita se zvakanaka tichitarisa futi kuti ava nedisadvantage yekuti ane ruoko riri slow pakunyora vaitiwo chii vakanangana nedambudziko iroro maererano nekuti akanangana nechikoro kumukombansita zvinoenderana nekuchikoro zvekuchikoro ivo vachitaura vana chavakakwanisa kuti vanokwanisa kubatsiridza panyaya dzechikoro nekuti takamboedza kuda kubvunza mashoko iwo kuti ona izvi zviri kuchikoro kana kuchikoro taitarisira kuti kudai imimi ndima kudini unokwanisa kumubatsiridzawo sezvo kutoziva kuti already watosara pane zvinodikanwa zvimwe zvacho indensi kukwanisi kuzviwana nekuti kuchikoro kwacho already kwaitombobvunzi already mamutsvagira foni kuti timupe weki yake pafoni kana palaptop but inini ndakanga ndisikazvikwanisi kuti ndizviite but ivo vakati ivo havazvikuriri
saka zvese izvo vakatadza kuzvitambira mupfungwa dzavaipiwa kuti mwana kuti abatsirike zvichida kuti afambirane nevamwe anenge akuda tingati ma-assistive devices, mafoni, malaptop, zvese izvo zvakati avakwanisa, vakati hatingakuimbisi iba ende ndokutoti vaiti havazvikwanisi. Saka kuchikoro iko zvinezvo anga ari kuita sei? Anga achingoenda achingoita zvaayikwanisawo, zvaanongokwanisawo kuitawo. Apa chikoro hacho ndo chakanga chazomutora ndobva chamuisa mubhimu. Vatozoona kuti vaona kuti mwana saka iyezvi anga achibhadharirwa hake nebhimu kuchikoro. Ati zvimwe zvese izvi ndindaita zvokuti already izvizvi mwana ari form 4 maexams ese ndakatobhadhara. Apa munhu akamurova nemotika akabva atisa. Izvo zvari kuchipatara haakwanisi kuti aende kuchikoro apa second term yekuti vakutasana nekunyora maexams. Pachikoro apa pana special class here yekuti anokwanisawo kuiswa mune muchifamba nepesi yekuti since iko zvino ari kudzidzira kushandisa nerumwe ruoko akwanise kufamba nepesi yavo. Pachikoro hangu ndizive kuti iripo here kana kuti haipo. Aiwa ndinganyepa. Hanje padambudziko ratisanganisa muzuva ranhasi ndiri kunzwa muri kuti mwana akarwa nemota, zvakafamba sei? Mwana akatumwa namama vacho kunosangana nemunhu waaida kusangana naye parodi. Aida kumutambidza zvaaida kumutambidza zvokuti aende nazvo kumba. Pakunoyambuka kwake rodi atosvika pane munhu wacho, mwana pakabva kumba akatosvika munhu wanga achida kumutambidza chinhu atopo parodi. Saka pakuyambuka kwake rodhu ndo paakasangana netsaona zvokunge hatisipo wataitoimba kuti angatiudza chokwadi ndiye munhu wakanga achiedza mwana kuti auye kubi kurodhi. Saka munhu wacho ari kutsika-tsika asi kuda kutiudza kuti motika ndeyani yakadini. Akungoti handina kunyatsa kuiona nekuti ndakazokonzeresa nekunge ndakubata mwana nekuti mwana anga akuchema, but ndiye munhu akatoona kuti zvakaitika pamwana ndezvipi. Ndiye munhu anga aripo. Kweye mwana wacho makamboedzere kumubvunza zvichida pamwe mukurwadziwa imomo anononga akangoona kuti motengere yerudzi rwakati yakafamba yakadai? Iye achitaura unoti handina chandakamboona chandakangozozwa kurohwa nemota ndichinowira uko. Kuti ndizive kuti motika kana kuti ndizwe kuti ndakaizwa kutinhira handina kutomboinzwa kutinhira. Ndakangonzwa kurohwa kwandakaita ndichoputsikira uko pakada kusimuka ndo pakatona gumbo ratotyoka resimuchatsika tsoka yatotarisa kusaidi kudai mabhonzo atori panze kwauchikambadza kuti abude murodhi kuenda pasaidi murodhi. Akuvunza isusu tiriona kuti mandizo ndizvozvo mwana akaita tsaona tongoti peti accident mwana zvakare mwedzi yafamba mwana kunopora ndizvozvo ubva arohwa nemotikari. Inisa baba kuti vanhu mburana kwenu makazvitora sei? Mandakamboenda ndichida kunozvibvunzirawo kuti ndizwe kuti itsaona here kana kuti zvingava zviine chekuita nemaoko emupenyu kana kuda asiri mupenyu. Saka ndingangoti tsanangudzo dzandakawana handisati ndane tsanangudzo dzokuti ndingati vakati zvine mupenyu kana kuti zvine wakafa, asi chavakangoita vakangoti zvine vanhu vari kudini vari kuita. Saka inhau yekuti handisati ndagumira ipapo kuti ndinzwe kuti maitikire ari kuitika pamwana kudzokerera ari iye itsaona here kana kuti zvingangova zvine ari kudaro. Ndandichine rwendo rwekuti ndirambe ndichimbozvibvunziridza kune vanobatsirawo. Saka nokuda kuti ndichingori pama up and down nekunga ndiri kuchipatara nemwana ndichidai handina hangu pamwe pandati ndamboenda, asi pandakamboenda vakangoti vanhu vari kugara dare apa. Saka ndichazivi kuti vavakidzani here ihama here. Ipapapo ndinganyepa kuti handisa ndane wekunongedza kuti nditi zviri kuitika pamwana
vavakidzani kana kuti ihama dzekwangu. Inini nehama dzenyu chitiko chakadai chichiita kosi kwandiri even ndisiri hama yenyu kutaura neni chinhu chinoshamisa ndizvozvo kuti mwana orwa nemaditsi apora mwana odonha mumwe zvadaro zvese zvazvaitika dii rimwe chete uye ukama venyu vangave avabereki vangave vakomana nevatete vachiona ichi akamboyawo nepfungwa yamukati iyi yakakubatsirai kana mumba maona kuti nehama dzangu zvichokwadi dambudziko rapinda mumusoro makauya vakabatirana nemuvhunzo wenyu wakanaka baba. Vandinganyatso kuti ndingati veukama vamwe vekwana baba mukuru kana baba nini vamwe ndinenge ndinawo asi vangu chaiva ndozvarwa navo. Ndinganyepa kubva kukwara kwaita mwana pekutanga pamagetsi chaipo chaipo. Handina kuona assistance yavo kana kusvika panzvimbo pacho kusvika mwana abude muhospital hapana wandakaona padhuze. Izvozvi pari zvino kukwara kwaita mwana anofunga kukwanisa almost 2 weeks. Vangu chaivo ndozvarwa navo hapana wandiri kuona pedyo pa. Saka zvinhu zvekuti handikwanisa hangu kuti ndivo kudawo kushayiwa. Asi pfungwa dzangu dzinozombodzoka dzobvunza kuti dambudziko ringagadzirirwa here chidai ingava rufu chairo chairo. Apa ndifunga kuti pana anoti ndagara ndakachengeta $20 inge kuzoti kana kukafiwa ndiende. Asi dambudziko richike raita munhu unotsvaga uzodzorera wadini wadzoka panzvimbo. Saka ivo vanenge vachingochema vachiti mari dzemabhazi asi zvine kwese nemakiwo mandiri semubereki wemwana madzikoma angu nehanzvadzi dzangu dzandoberekwawo nadzo kuti mashairwe avo kana ndichinge ndaita dambudziko mashairwe ariwoga here kana kuti vane chekuita paupenyu hwemba yangu yemhuri yangu. Ndiri kunzwa muri kutsanangura kuti gumbo rakanga ratotarisa kune rimwe divi muchizomuendesa kuchipatara vakati akakwara zvakakura sei? Ivo vaiti gumbo rakatyoka imomo engowo saka vakaridhonza vachidza kudzosa paposition. Saka vadzosa paposition vane simbi yavakati titsvage vanoti ndeyekunze dzemukati vachazodzida kana ronda richinge radii rapora ndokuti vaise dzemukati. Asi sofa vaida yekunze yekuti vakembe gumbo racho kuti mabhonzo arambe ari panzvimbo. Tichinotora makotation yakabva yanzi 370 simbi iyoyo. Kutamburidza kuda kuchema nechipatara kuti hazvigoni here kuti muise henyu plaster. Zvamuredi maamuchiisa vanoti back slab yavanga uchiisa pagumbo remwana ko mukaisa iri plaster because izvi mari yesimbi hatikwanisi kudii mukati inayo mari zvino imi muchiti muri kuida. Chiremba akati zvimwe zvese zvamuri kutaura izvi arizvo zvatiri kuda kuda simbi kusvika ndatomhanya mabhuru chingokuritawo mari muhama neshamwari kusvika mari yakadini yakakwana wabva tatenga simbi ndiyo yaakaiswa nezuro. Asi muchitarisa nanzwa muri kuti simbi yakaiswa nezuro tinoda kutarisa kubva paapinda muchipatara machona zviri kuratidza kuchinja here? Tingangoti chenji iripo nokuti pakanga achingorapwa taingoona kuti manesi ari kudhiresa nekuisa mishonga nekubaya mainjection kumwana. Asi vaone zuro paakaenda kutheta zvinenge zvine chenji kumwana ari kuti ndikurwadziwa achazivi kuti kuda kugadzirwa kwakaitwa gumbo nezuro. Usiku wese anoti haana kurara izvo wacho still kana kutya asi utombo tyaba ngoti ndikurwadziwa ngochema. Ndanzwa mataura kuti simbi yakaita 370 asi pane dzimwe futi dzichadiwa. Makambotsvaga here kuti zvese zviri kudiwa pamwana kusvika anzi apora zviri kuda mari yakawanda sei?
izvo ndikanyepa chanda ndisati ndatora hangu quotation ndidzo idzo dzemukati dzacho nezvimwe zviri kudiwa pamwana kusvika kuti titi gumbo radi rapora ndisati hangu ndazvitsvaga semunhu ndanichingomhanya naye kuti ndione kuti pane zviripo zvacho ndezvipi zvaitwa. Ndozoti panoitika njodzi especially dzekudhumwa nemota even kana kurwana kwemota inhau dzinoenda kumapurisa makaisa here nyaya yekumapurisa? Hongu ndakaendesa kumapurisa saka zuro ndakambovafonera ndichiedza kuda kubvunza kuti hamunawo kana information iri yamati maanayo zvamakangoti mukanga maina zvamawana muchandifonera ino ndingoona makangoti zii kubva padini pakuvara mwana akati pane zvatiri kumboferefeta chakufonera imai manje ine zuro pandaitotaura nawo saka ndakangomirirawo ndichinzwa kuti vachafona ndinhasi here kana ndimangwani here bozuro wacho hawana kukwanisa kuzodini kundifonera. Saka vatotarisa futi kuti mwana atokanganisika futi kuchikoro ndizvozvo. Saka pfungwa dzenyu nemwana muri kuti mwana momubatsira sei maererano nekuenda kuchikoro tichizoti mwana abuda muchipatara semwana anga arasikirwa nefirst term iko zvino zvikoro zvavharwa hazvo but inguva futi yaari chase yaari kurasikirwa nayo kuti zvikoro zvacho zvatovhurwa. Ipapo pato dambudziko rekuti ndichatozivi kuti ndodi because munhu aifanira kunge achiwanawo weki inobva kuchikoro but still ndichiona zvekuti weki yacho chero akaiwana nezviri kuitika paari anogona kutadza kuiita kana kuinzwisisa munhu uri kurwadziwa. Saka ndizivi kuti ipapo ndingapashaitawo sei already chero dai ndikati apuhwe weki kubva kuchikoro ari kumba because kuti aende kuchikoro hazvigoni munhu atori muchipatara pari zvino ndizivi musi waanobudzwa chero akabuda wacho munhu asingakwanisi kufamba kuti aende kuchikoro. Saka patori nechallenge yakati kurei panenyaya yekuenda kuchikoro. Asi muchitaura nachiremba semwana wamuri kutaura kuti gumbo rake rakatyoka vakati hongu vaisa simbi asi kuti ambobatsirika kufamba anode ivo vakati mwana anofanirwa kuwana makirashi but isusu tichitarisa makirashi acho still kwaari ichallenge nokuti the other side harina ruoko apa ndo the side ine gumbo rakakuwara futi nekuti ndo rinofanirwa kunga rine ruoko rwekuti rinomubatsiridza but ndo side rakakuwara gumbo ndo side isina ruoko. Saka maratidza chiremba zvese izvi dzimwe pfungwa dzaakauya nadzo ndedzekuti chi so far tina hedu kunge tambosangana padhuze nepadhuze nachiremba because chiremba vatiri kungoona majuniors ake ndo vatinongosvika varimo dzimwe dzenguva vanouya isi tatobuda taakunze zvekuti tamboti tanyatsa kukurukura navo kuti tibvunzisewo pane zvatinenge tichida tisati. Toti mimwe muchitarisa sekutsanangura kwamuri kuita kuti anga anzi ashandise maklashi asi side racho raanofanira kushandisa maklashi iroro ndo side risina ruoko ndo rabva ratyoka futi. Muchitarisawo imimi zvingaita kuti mwana agone kufamba achikwanisawo kuzvibatsira pano neapo pangadiwa chii iwheelchair here kana kuti wheelchair ndiyo yandinotoona ingatoshanda because ndikuona kuti abalance nemacrashes zvinogona kumunetsa. Saka wheelchair ndiyo yandinotoona kuti akwanise kumuvhawo kana kuzvibatsira pane zvanenge achida kuita ari pamba ipapo wheelchair ndiyo ingatoshanda. Takatarisa dambudziko raane mwana iko zvino ndanzwa muchiti makazomhanya muchikwereta kuti muwane mari yesimbi rubatsiro rwamuri kuda imimi kubva kumhuri yeZimbabwe kuti mwana aite zvakanaka mwana adzokere kuchikoro mwana abatane nevamwe kuchikoro muri kuda kubatsirwa nei? Inini kumhuri yeZimbabwe ndingada kubatsirikawo nemaadvise anoita kuti vandibatsirewo kuti ndoita sei kuti mwana akwanise kubatana nevamwe kuchikoro akwanise kuwanawo zvinoita kuti zvisamusiye kumashure pane zvaari kuda kuita semunhu wanga ari kutarisira kunyora this year akwanise kuti pamwe apinde mune vamwe
kana kuti anga vana vanomubatsira vanoita kuti vanokwanisa kumubatsira ari pamba chimupa weki inoenderana nezviri kuitwa kuchikoro zvinoita kuti kana vonyo akakwanisa kunyorawo anogona kunyora aine idea nezviri kuitwa kuchikoro zviri kuita vamwe. Zvinhu izvi zvakaita sechii kuitira kune vamwe vanogona kunge vainazvo zvavasiri kutoshandisa kudzimba, saka zvinhu izvi zvakaita kunge chii kuitira kune vanokwanisa vabva vaita se vabatsira. Kazhinji kacho ndingatotaura nokuda zvinoita kuti awane working otherwise laptop inoita kuti kuchikoro kana vachikwanisa kumutumirawo work kana mafoni anoita kuti anokwanisa kutumirikawo work kuitwa nevamwe kuchikoro iye ari kumba kana achizowanawo vanomubatsiridza ari kumba ikoko vomubatsiridza asi work inenge ichiuya ari kumba kusvika akwanisa kuti afambe aende kuchikoro. Semwana futi anga achienda kuchikoro ndoziva kuti atobatsirwa vashoma vanogona kuita moyo murefu wekuti areka ndinobatsira hangu mwana pachena. Kazhinji kacho vamwana vachitoda iri mari. Kuchikoro kwacho futi kwagara kunodiwa chi? Kunodiwa mari. Zvese izvozvo hamudi kuwana rubatsiro rwacho. Zvinoda kuti ndiwane rubatsiro rweizvozvo. Zvinoda kuti dai Zimbabwe ichikwanisa kuti ndibatsirewo pane izvozvo yaindibatsira kuti mwana agone kufambidzanawo nevamwe pane zviri kuitwa kuchikoro. Kuti pari zvino inini semubereki wake ndinogona kumhanyawo apo napo asi ndiri kukundikana because zvinhu zvacho zviri kunditiremera. Patasangana apa ndaona muchitoti ndiri kubva unoona mwana izvezvi ndoziva kuti muchipatara maari mune mari futi dziri kudiwa dzingaita toti kana kuti bed zvichida pamwe makatodzwa kunzi bed yedu munomu pazuva inoita mari yakati kune vanogona kubatsira vaita se vabatsire zvingada mari yakawanda sei sofa pazvese zviri kudiwa muchipatara. Sofa pane zviri kudiwa muchipatara pamabhedhi ivo vakakurita vachiti pekutanga vakati vanda deposit ye$50 ndo deposit yebhedhi yavaida. Sofa ndakambobhadhara $30 saka sofa ndito nebhalansi ye$20 kubhedhi. Kuchizouya kunhau dzebill yehospital ndo ratisati tadini taudziwa kuti zvakamira sei. Still kana kubhedhi kwacho iyi deposit yavaiti vanoda saka tichazivi kuti pamwepo yese ichazonga iri mari. Zvichida pamwe munhu akadhuma mwana akatizwa anogona kunge ari kuona mashoko amunoda kumuudza ndeapi takatarisana nedambudziko raane mwana. Zvichida pamwe akaona muri semubereki muchitaura mwoyo wake unogona kudzoka akauya akati ndini ndakakanganisa mwana rekai ndibatsirewo pano apa. Ini semubereki wemwana ndaingofunga kuti tsaona inowanikwa haana kuitawo nekuda ndodaro. Dai anga ari munhu auya taibatsirana taionesana apo naapo paaremerwawo taionai baba inini ndambowanawo apa inini ndionawo kuti ashoterwawo naapa ndotopawo handizomiriri kuti iye kana kuti ndoziva kuti chiri kumushupawo ndo chiri kundishupawo. Taingobatsirana padambudziko riripo sekukora kwaita mwana. Saka dai ari munhu wekuti anonzwisisa kana kuti anoona anofunga odzoka kumashure aingouya toonesana zviripo pamwana tobatsirana. Kubatsirana handi kuti tiriturira iye mwana pakuti nokuti ndiye akazviita nokuti kudawo imistake yakaitikawo kuti aite izvozvo anenge asikatodiwo asi kubatsirana kwakwakangonaka zani kuti atize zvaakaita nokuti handichazivi kuti dai kuri kuti mwana akabva anyarara ipapo pfungwa dzake dzaadzine pati papasina chakaipa accident iriko inozikanwa taingobatsirana kuti tirapise mwana wedu tiri pamwe iye neni hapana papasina kurwapo kuti inenge iri tsaona inenge yaitika izvozvo. Zvichida pamwe mungada kubva matsanangura futi mugwagwa wacho kuti vakawanda vanotuma vanhu vachitiza kuti iye abva aziva kuti ndini ndiri kutaurwa nezvangu ndini ndakatuma mwana ndikatiza. Mugwagwa uyu mugwagwa unobatanidza unobuda muna Harare Road wakananga Nyanga Road. Saka ndaiti kune vanofambawo nemugwagwa iwayo
dai vaedza kuti vachinge vasangana netsaona yakaita sekuti wadhuma munhu kutiza haisiri solution. Hakusi kuti ndio kuti wapedza mhosva kana kuti watiza mhosva. Nokuti mhosva hairovi. Kuda nerimwe zuva uchangozozikanwa pamwe kupera kwemwedzi mingani kana makore mangani, asi kutiza uchinge wadhuma munhu haisiri solution. Mira ubatsirane nemunhu, umuonesana nehama dzemunhu. Hapana munhu anombopondwa kana kutemiwa kunzi adhuma munhu nemunhu zvinoitika. Kudawo munhu ndiye anenge aitawo misjudge, kudawo ye driver ndiye unenge, asi kana dambudziko raitika vanhu tinongobatira pamwe. Toonesana kuti zvaitika izvi todi ngatibatsire mwana wedu, tobatsira sei munhu wedu tiri pamwe. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.